sekutora kwandamboita patatanga kungosangana. Ini ndonzi Robert Tafumane ndiri mutapo weNhau. Ndakaona nyaya yenyu yakandwa mune mamwe magroup nepicture yamakaisa social media, ndakati rega ndiye kuzotaura nemi. Zita Mukoma munonzani ende nzvimbo yatiri kunoku kunonzi chii? Nini zita ndinonzi Rodway Wakaponda. Nzvimbo yatiri inonzi Lot 49 Wild Beast kwaBobo. KwaBobo. Taita 10 of Shurugu Road. 10 of Shurugu Road. Pa Guinea pa primary ndo pane 10 of inouya Valley Road. Alright, pakanaka Mukoma. Ndiri kuona dambudziko raminaro. Handiti ndinoda kuti munditsanangurire kuti dambudziko iri rakatanga sei uye zvakare rane nguva yakareba richikunetsai yakareba sei? Dambudziko iri ndakatanga ndichinzwa zino repasaidi. Zino iri rikata sirapora kagara munzi risingarwadzi. Ndobva vangotanga kutaura bundo pasaidi. Bundo ndokutanga kutongokura nekutongoramba richikura kusvika sezvarataita izvi. Rakatanga 2019 kupera kwake. So far rine 4 years 5 years ratanga. Pakanzwa zino makaenda kuchipatara zvakafamba sei? Handina domboenda kuchipatara. Zino racho ndakangosvika padongopora yega. Ndakangoti zino namata zino turi mudoko kunga zino rikabva rapora. Ndobva rakangobva rangoita chimwe pasaidi nokutanga kudongokura svika parava parina kuzombopora. Pa 4 years apa Mukoma, zvii zvamaita kuti imimi mubatsirikane? Ndaitongofambawo kune vanoitawo zvechivanhu mumaprofita, tingofambawo asi kuti chinji iyo ndoda kuiona. Ndikazosvika pakumboenda kuchipatara muGweru General Hospital. Ndikasvika ndikabva ndanyorerwa mapepa ndikaenda kuHarare kuPanyatwa. Vakasvika vakanditi kwandinde kuManyuwa Zvinyoshi muHarare futi ndikaenda vakanyorera quotation yeoperation vakatipanda 18,000 US. Famai nenyaya yekutiwo mari dzakinoti dzisingawanikwi, mari ndo dzinenge dzichinetsa. Zvangoramba chingotorera time kusvika ndafunga kuti kandimbozama kutsvaka rubatsiro kuMuzimbabwe. Pandakatanga kuposta kumaFacebook nemumagroup dambudziko rangu. KuPanyatwa vakati pari kudiwa 18,000 kuti muitwe operation. Vakati padiwa 18,000 yes kuti ndiite operation. Chiremba aiti chi ndozanga kuti mari hongu vanenge vachida, asi akambokutsanangurira here kuti dambudziko renyu Mukoma rinonzi chii ende rinokonzerwa nei? Mune zita ravakataura asi kuti vandoti rinokonzerwa nei handichazivi. Havana kutaura zita racho ravakataura, ndatorikangama, asi vane zita ravakataura rayo kuti zita rinonzi chii, asi zita racho ndatorikanganwa because pane patoo netime. Tichazienda kunge kwamukambofambawo kumaprofita nekudzinganga. Ndiri kuona ndima dzino yepasi azvimba yanditi. Saka munodya sei ende munodya chikafu chipi? Because ndiri kuona epamusoro ndo anenge ari nani, epasi aya ndo anenge ane dambudziko chichibatsana nechirepo. Munodya sei, munotsenga sei ipapapo? Ndotongoshandisa ekumasaidi kumusoro kupedzisira kunoko kuti ndinodya sadza, ndinodya sadza une mukaka mazeu chichi ndinotomwa nekudya zveshe. Munoshama sei Mukoma? Kushama ndinotoshama asiwo handizonyanya kushama kusereke, ndingoshama mutano. Ndinoda imbondidemonstrate imbotirai kushama to. Makatarisa zvenyu kukamera. Saka ndo pamunoshamba maisa sadza mukati. Saka chikafu chamunokwanisa kudya isadza nemukaka nemahewu, zvimwe zvinotsengeka hamuchakwanisa? Zvimwe zvinotsengekawo zvimalights ndinokwanisa kudya, asi zvakaita senanyamawo chichi zvakaoma zvikafu zvakaoma handikwanisi kudya. Makazofamba pamaenda kumapostori handiti? Kwakabuda chii? Kumapostori vamwewo vainditi inda kuchipatara zvinopera, vamwe vachinditi ukaenda kuchipatara zviite, vamwe vachiti inda kuchipatara, asi kwanzi kuzhinji pandakafamba vainditi ndiende kuchipatara. Vamwe vanoti ikenza, woendawo pane umwe woti haisi kenza. Saka manje kuti uchisisa kuti uzive zvinhu zvakana zvakamira sei neusingasazivi. Rega ndimbotaura naamai. Amai makadii? Tofara makadiyo. Ndimi naye Mukomana? Aiwa ndinaye. Rakuremerai zvakadii dambudziko remukomana? Dambudziko remukomana ndo rashungurudza. Totoshayiwa kuti toita sei
ringapera sei. Ndo zvinhu zvatotinetsa. Hatatambudzika nguva. Tototsvaka kutoti dei zvaigona tawana anotibatsira kuti dambudziko iroro ripere. Rakatangawo ari mwanana. Taiti kuda zvinhu zvinodini zvinopera. Asi taingoona kuti zviri kukura tichingofambawo kwataifamba titi sometimes zvopera. Tikaona kutoti zvinhu zvacho hazviperi. Kwatakamboenda kuchipatara kuHarare uku, mari yacho takatoitadzira, takatoikoniwa kuti tingaireza sei, tingaiwana sei. Up to now ndosaka akazohoka idzimenyu foni tiendere mberi neurukuru tipedze muzotaura nehama iri kufona tonzoti zvakamira sei. Sikutaura kwamamuchita kuti maenda kuchipatara ndo pakanzi endai kuparira nyatwa zvakanzi parodiwa 18,000. Zvino ipapapo ndo patakabva tatogumirawo pa 18,000 kuti tinoireza sei, tinoiwana sei. Takashayiwa plan kuti mari yacho tinoiwana kupi. Ndo zvakazomupa kutoti aiwa rega ndimbozama imwe plan, ndimbokandawo kumhuri yeZimbabwe, sometimes ndingawana rubatsiro. Ndiro zvaakazofunga kuita, akangokandawo kumhuri yeZimbabwe kutoti dzimweni nguva zvingaita zviri nani kana ungagona kubatsirikana kuti sometimes ungagona kuwanawo mari yeoperation muromo wake uite zvakanaka. Richitanga yatitsanangurire zvake ndozoti ane dambudziko rekutaura nekubuditsa mazwi. Nditsanangurire imi kuti dambudziko remukomana rakatanga sei amai? Dambudziko remukomana rakatanga sekunge zino. Zvikarwadza ndopa zvakanyarara zino, gare ndokutanga kuita bundu. Bundu iroro ndo rakatanga kukura, richikura. Taitoti imota. Titi rogona kudini kudhuka sezvo mumbogwadzwa nezino, zino rikagwadza rinoita mota. Tikati imota. Gare chingoona ndo patakazoona kutoti nema arisi mota. Pane zviri kuitika pamwana. Ndo patakatanga kufambawo tichitendera tsvagawo rubatsiro kutoti sometimes ungawanawo umwe angamurapa zvikapera. Takambozama kumaprofiti, kun'anga, vamwe vachitoti bhadharai dzimari tisati tamurapa. Pane patakambobvisawo mari yacho ikatadza kukwana. Pane pakumwe kwatakamboinda, ivavo vaida kumubatsira vakati inani mubatsiri pasina mari yakakwana. Ipapo tikakoniwa. Manga machajwa mari ipapo? Ipapo tatanzi bvisai 200 hard cash. 200 hard cash. Tikati 200 hatiwani ka1. Zvezotoda kutoti tidzokere timbonoshandawo tiwane mari chipatara shomawo nemumwe muchirapa mwana. Aivo vakati aiwa hafa handidi, toda mari yakakwana. Ipapo ndo patavagumirawo ipapo tikati mari yacho ni yakawandisa tiiwane. Ndo pataingodero tichitsvaga anogona kutibatsirawo. Unotoona kutoti zvoita senge zviri kutovesekwa mumoto. Ronda riya riri kuwedzera kukura. Zvaya zvotongotinetsa kutoti chiri kuitika chiri kutora nzvimbo pamwana. Pamaenda kumaprofita vachipawo tsanangudzo dzavo vanobata vachiti dambudziko riri kubva kupi. Ndambonzwa achiti vamwe vanotoenda kuchipatara, vamwe vanoti chiva. Taunyatsonzwa kuti pane here akabata zvinhu zvangange zvinobatika patsanangudzo izvi. Imimi kana makaita makazvitarisa hongu vamwe vachienda kuchipatara, vamwewo vaiti chii? Isusu patakainda ivavo ndingangoti vakati wande kwatainda ndo vaingoti aiwa dambudziko iroperera kupi? Kuchipatara. Endai kupi? Kuchipatara. Ndo zvakahotisumudza tikaenda kuGeneral Hospital. Kugeneral kumugweru. Kubva mugweru tichienda kuHarare. kuHarare iko paronyata ndo patakazoindawo
ndopatakazonzi izvoni operation yacho inoda yakanzi inoita damari $18,000. Ndikaona kuti nai vedu 18,000 ndiudzei kutoti apa tatawana yetransport chete yekuti tisvike kuHarare. Zvino 18,000 itoiwana kupi? Hatina. Ipapo pakatiremera. Pakatiremera ndopakazofunga nhau yokukanda n'angai musingaitaura zvenyu nezita kwamakaenda kunobatsirwa yaiti inozvipedza asi yakaisa pamberi kunyanya imari ende ichiti inozvipedza yaiti dambudziko rakanga rabva nekupi? N'anga iyi yaingoti nekuti wakati kuti ndirape motanga mavhisa pane mari yokutanga iya yedare mavhisa mari iyi yedare mapedza mochibvisa 200 tochitanga basa. Zvino ipapo ndopakatirambira ipapapo kuti mari yedare 200 hatina. Saka kuti izvinezvi mukomana ari kushandisa mishonga ipi? Ari kushandisa miteuro here? Ari kushandisa mishonga yekuchipatara here? Ari kushandisa kana kuti atingati maherbs here? Ari kushandisa chi? Ari kurarama sei kuti marwadzi ake amboti dererei? Iye zvino papasina nekuti aivamboenda kwamagaya achiti sometimes ungawana rubatsiro. Zvino munongoziva ukoko kuHarare kwamagaya kune bhizi yakaipa. Saka rubatsiro rwacho kuti anyatsowana rubatsiro zvakarema nekuti pane pressure. Akaenda iri Sunday muzuva rechechi. Kuti anyatsowana rubatsiro kwakati akangonamatirirwa ndokudzoka semunhu aiva asinako kuti ndorara kupi kuHarare ndokudzoka manheriwa amwe chete iwayo. Uku kwamagaya angaenda kunotsvaga mari here kana kuti kunotsvaga yatinoti spiritual help kunonamatirwa? Kunamatirwa zvese nokubatsirwa ndo zvaanganyanya kufambira kuti sometimes ndingawana help ndo zvaangafambira. Saka ari kurarama sei? Anodya chii? Muri kumufidha sei mukomana? Mukomana iye zvino unodya zvinhu zviri light, sadza nomukaka zvakauma senyama. Iye zvino zvakutomuremera kuti adini adye. Saka kutongotsvagawo zvinhu zvakangodero sadza risina kunyanya kuoma nomukaka nemapotatoes zvese ndokuti awane kudini kudya ndo zvinomuraramisa. Rubatsiro amai rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe nderupi? Inini kumhuri yeZimbabwe chandokumbirisa ndinokumbira kuti kana pane vanohwa ngoni tsitsi pamukomana nezvaari vagone kundiyamura. Kana zvichiita tidzokere zvakare kuParenyatwa. Anoitwa operation iyoyo yaidiwa arapiwe. Sometimes zvingaita zvakanaka. Ndo zvandinokumbira kumhuri yeZimbabwe vakasununguka mukati mehana dzavo vatibatsirewo mwana arapike. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, rubatsiro rwuri kutsvagwa namai kana kuti nemhuri yatigere nayo panapa. Regai tipedzise namukoma timbonzwawo kuti ivo rubatsiro rwavari kuda rwakamira sei. Ndanzwa pane nyaya dzakati wande munhu ambofamba achienda kuchipatara, munhu achifamba achienda kumaprofita, vakaendawo zvakare kudzin'anga, vakaendawo zvakare kunotsvaga spiritual help. Mukoma, rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe zvinezvi rwakamira sei? Ndaitongokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe dai yandibatsirawo ndakwanisa kuwana kwandibatsira kuti karesa mariyo ndikaenda kuoperation ndikanoparetwa pamwe zvinhu zvaine asingafamba. Ndo rubatsiro rwandinako kwekutanga. Zvakawanda hwangu kumhuri yeZimbabwe handina zvandingakumbira kubatsira kunze kwekubatsirwa dambudziko ranaro ripere
kuchipatara so wanoti ndozvikwanisawo pasina chipatara anenge ari free futi ukazvikwanisa asi tinokwanisa kuenda kuchipatara ndokubatsirwa ndaichitokumbira ngoinoitwa operation ndorubatsiro rwandachinakumbira kumhuri yeZimbabwe. Zvekudya muri kukwanisa here kuzviwana izvinezvi nekuti panogona kunge vamwe vachiti inini ndoda kuti nditengere mukoma tingati here zvakaringana? Zvekudya ndingamboti zvakaringana zvinombopera zvinowanikwawo dzimwe nguva zvinozopera zvimwe nguva zvinomboperawo zvinogona kutomboshayiwawo sakawo kana pane anenge akasunungukawo kuwana wake chikafu ndinokwanisa kuti aribatsiriwo. Aya muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe mukoma vatambura kubva 2019 vanotiwo vakambotrayiwo kuenda kumaprofita asi vakabva vaudzwa kunzi aiwa dambudziko renyu rinoperera kuchipatara vakati regai ndiende kuna chiremba vechivanhu ana chiremba vechivanhu kwavakaenda zvikanzi toda mari yedare wabhadhira mari yedare tozoda mari $200 yekuti tikurape asi vanoti havana kuzokwanisa kuita saizvozvo nekuti chiremba ava vakabva kuti nditange basa iri yangu mari yese ndinoida iri cash vakabva vasiyana nazvo asi chikumbiro chavo chikuru ndechekuti vari kuti kuparire nyatwa kwavakarifewa vachibva kuno kuGweru pari kudiwa 18,000 ndicho chikumbiro chavari kuita kuti tichibatsireiwo kureisa 18,000 tikwanise kudzokera kuparire nyatwa tinobatsirwa. Vari kuda kubatsirwa nhamba dzavo dziri mbiri ndo dzabva dzichibuda pascreen kubva patatanga kutaura namukoma tikataurawo zvakare naamai vafonerei mutaurewo navo mutambanudze maoko enyu. Tiri kuno kuGweru tapedza kutaura nemhuri tinoti ngatisarai tosanganawo zvakare mune mamwe maprograms.